African Apostolic Church of Apostles of Africa, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Edfield, Harare. Vaapostoli veAfrica Bikita district vanokukoka imose kugumano nesowe rebhikita yose richaitirwa paganga reprimary school kutanganiswa 19 November kusvika 20 November kutanga nenguva dza 6 p.m. munokokwa naBishop Mufute mose vari kwanyika pamushana Mandara Mazunguni mukore baradzanwa chikuku ngonjore magamba kwose kwose munokokwa kwarira jomwe ndokumana vanorwara vanoporeswa muzita raJesu nekutenda Mark 16 verse 15 kuti munzwe zvizere batai Reverend Muchai panhamba dzavo dzenhare dzinoti 0772 882575 Reverend Gondo pa 0773517113 Evangelist Mukwaji pa 0773739454